Batsira baba, ndiye naikoti zvichafamba zvakanaka. Hapana muna imbofungidzira kuti zvichabuda kudaro. Mwari wakanaka. Ini nipo paya nditika. Andakakuudza kuti mangwana rakazombodoka. Musi wacho iwe arina kuzombodoka. ngatitende Mwari asi. Aiwa ipapo. Ai ipapo. Hey, mufunge maiti. Yes, can you put it? Yes, can. Teacher. Mushe right here. Yes, can. Mushe put it. Shiri say. Kumana teacher urugara kupi? Iwe pureka. Kuchena. Anwe. Aiwa. Ndafara kukuona teacher shamwani. Kuri mpenywe. Usadaro. Kuguma bebe takamirira mari zau form 4 kunyanga nanasi. Nanasi ufunge. Uchakubona nanasi. Ko wakazombodi na pure. Naizve. Uriko here. Ndiriko mwana wa mai ndiriko. Pureka. I'm happy na fara singaiti. Kana ini? Iwe. Kana yana yangu ro inzwa. Inzwa. Ndabvira kana ndiri kutaura. Ndozva zvinoitwa here vanhu vakasangana murodhi anti muna introduce kuti uyu ndiani here naye babati. Maiti andidi munhu wandakakura naye. Aiwa ko ndambobvunza here kuti munhu wamakakura naye ndati ndo zvinoitwa here. Ndatomboti hey kwaundiignore kwazoti hey kwakuzoti bhembeni vanhu muri kubatana mazamu. Takakura tese madhamu. Maiti tabatana mazamu papi pamunota. Kubatana mazamu zvamaita. Mazamu munokuziya here madhamu. Saka zvisha maita. Ane zamu rabata. Maiti. Iwe wangochiti ndanzi wati gidimu uchibata pachesti pake kwakuri kudini babati. Yesu. Mai mwana musaite dzungu. Muna akabvisa murume wenyu Hujaya chaizvo munomuziya. Munomuziya. Na imi mai. Mune miyedzo here. Maiti ndati ndezvo. Aiwaka munhu akabvisa Hujaya ndini ka. Aiwa. Ndini ndakabvisa ndinoziya kuti munoziya zvese. Komana wake ndikamubvisa inini. Munoziya zvese. Ndoziya zvese akachema mani uyu mazvinzwa. Visa akachema. Munoziya zvese pari. Saka chicha ndisingazivi chamunondita. Yai nayo panhengo yake munoiziya. Nebeth Makana. Aiwa baba zviko zviri kutaura munhu wako. Ndaita sei kweni maiti? Iri kutaura kwarara kuna Beth Makana. Maiti munongosimudza mhepo dzisina basa. Aiwa mhepo yepiki munhu wako ndiye ari kutaura Beth Makana kwarara. Kumashoko anja muri kuzokandana. Beth Makana yo chipedzerana ine nyedzi baba. Imi mitsoka. Aiwa baba. Unoziya maitika. Aiwa baba Beth Makana kwararere. Ndichisangana negweru kudai. Ndinayo zve maitika. Saka icho zvichi musikana uya kutaura yeye akakubvisa Hujaya akakubvisa chizve. Anditi munhu wese ane Beth Makana. Aiwa maiti. Maitika. Unoziya maitika. Unoziwa. Asi maitika. Unoziya maitika ukaita ri. Uneshuwa kuti mukadzi uya angaziya Beth Makana yako inobva kuHarare ichibatana negweru. Anditi munhu wese ane Beth Makana maiti.